Eh, customer, customer. Customer. Ndikufambira customer. Eh, display inogadzira mabhedhi. Eh, bhedhi yedu yakasiyana siyana. Eh, sofa mawana chigadzira mabhedhi. But tinombogadzira weprogram. Eh, imimi munoda yamunoda size yamunoda kana muda single bed aya anoda mwana wani. Eh, ayo hani madiki aya togadzira bhedhi aya. Kana kuda mamwe aya mahombe acho madhabhu akati simbei togadzira futi tinogadzira futi anoti maqueen handiti nemaqueen aya yokuti ukapinda muzvimba zvidikidiki zviya zvinokosha kuchivhara gumi yese handiti then kozoti dhabhu manje dhabhu dhabhu rinongorova saidi handiti asi saidi one yacho inenge yarohwa yachona inenge iri nani asi rinotorowawo pane inonzi king manje King ndimambo zva. King ndimambo ndo last nokuti kana madoor pasina kugadzira madoor frame zvakanaka haripindi Haripinde. kutongobvisa door frame woputsa rimwe side wopinda mukati aiwa tokuda black uda spring because maspring aya ndoda sachiwanika akabva kuGermany maspring aya asi eh asi maspring ekutamba nawo because anotasanurwa nevanhu vana manyazvikokota chaizvo because ndo vanonyatsogona kuita and ukaona wapinda mumba mune mubhedha wakadai 7 years 8 uchikorara muchida kuburukira zvese handiti price manje uda kupiwa uda kupiwa because togona kutangira izvezvi izvezvi totokuitira wopera seuyu nhasi ikono ndijanyiwa mune maschool fees mune bags saka tokufikisira zvese tokufikisira tokuda $80 Dollars. €80 Pamubhedha uyu. Mubhedha uyu. Wakadai so. Hatidhuri. Uyu mubhedha uyu. Aiwa, apa ndikavhara pese apa. Unobva kuGermany. Simbi. Ndo akasiya zvinhu izvi. Hamungamboti wakabva kuGermany. Wakabva kudai. So, awonai mukati macho. Awonai mukati macho. Wonaiwo, wonai. Uya unobva Germany. Pachicustomer customer ka munoona dambudziko rinoitika ka nokuti zvinhu izvi ka sometimes ka kana tichigadzira sometimes ka you have to be careful but apa apa topagadzisa topagadzisa. Machira Apa ndipo andobayiwa. Aiwa. Ai, idzi waya tinozigadzira mukati. Ete. Ete. Bhedha wakadai so. 80. Aiwa.